Now we are coming to you from the Harare Agricultural Show and ndafara chaizo nokuti remember Bishop vandakambotara navo vekuz DZ vekuzvarasekwa vati ndiri kuuya kuHarare Agricultural Show to spread the gospel of Jesus. Let's catch up with him wachipinda and here is he. Munoziva muri anga akakumirira and tinonzwa kutya tinonzwa kuremekedzwa kana muchisvika paHarare Agricultural Show. Mashoko kune vakatarira nevari kunze nevachauya kushow ndeyekuti kudini ko Bishop? Agricultural Show one zviri kuitwa nevana vevamwe vana vevamwe vari kuita zvinodadisa poisitoana tinotadza neyekuuya kupembedza mabasa anoitwa nevana vedu. Ndine vana vangu vana mataxand angels vakawanda, vamwe varimi, vamwe vanoita zvakasiyana siyana, vanopfuya huku and so on. So ndauya kuti support basa nechirongwa chatakapuwa nehurumende yedu yekusupporta basa rese rinoitwa nevana vedu kuti my youth wake up guys, days are numbered. Mataura kuti my youth your days are numbered. What's your important message to the youth? Madrugs takawanzwa zvakawanda wanda zvari kusangana nazvo nevasikana futi zvakare. My youth ngadzidze kuzvishandira. Uyai muone kudada kunoita vana vevamwe nebasa ravanoita nemaoko avo. Usingazvikudze, usina pride, but ita chinhu chako kana waita chinhu chako udade nacho kuti tigopupurawo zvakanaka zvaunoita. Kwete kuti tikuzive nembanje kana madrugs, no. Kwete tikuzive nekuenda kubhava, no. Toda kukupupurai nezvakanaka. Saka ndinoti my youth ngauye kuAgricultural Show vakure vaone vadzidze, kana vadzidza vagokurudzirawo vanouya kuti vakure vari mune zvakanaka. Mashoko ekupedzisira kune vakatarira. Chekupedzisira ndinoti ribatwe neutsvene zita raShe kuti mbiri yake ikudzwe. Uyai tiite basa, Mwari vatiropafadze. Itai zvakanaka, Mwari vakuropafadze. Komborerwai mese maya pano nembiri yaMwari mazviita. Right.